Tongo tanga tawajaira vanononoka ka. Alright, regaiti tangi nekuti basa remeeting yanhasi nderekuti tingopanana ma updates. Saka tanga tichasa update kubva kwamuri maijani kubva kuna vaMandebvu. Kuti tingo karataka chengetu. Ora, ndizo spano wa masuko wa chitao. Ngei tingo wa siya. Saka suna ndani chitao kuti yaka chisusu. Ngoza rinoshika weekend. Aha. Theni maridze kutanga kwe gore. Tanga taunganiza. Saka tanga tango tijesi tino chitachi. Tishipa igrosa tu batasia ni maridzaji. VaMandebvu masuko tichingo ita ma updates. Saka from the pastor's desk tanga ta vapa. Tango taura kuti tukupura mberi nekudi nekutanya. Hava tauronya ya zema grosa. Entanta ada kunzuko akwenyu panenya ye outreach. Yema Tuesday prayer. Nema subscriptions anga ka collect. Kwa saka munongo tigaka. Ona ika. Hai wasuna kuipa. Alright. Right. Saka hari gainti tange ne outreach. Anditi. Aiwa baba. Ndinoda kufara ndichikutaurira kuti zvino zviri kufamba mukati. Zviri kuita anditi aiwa tinoimba nemi. Nekuti patanga tiri ku outreach yedu. Tanga tiri ku kambuzuma. Okay, takanzwa kudaro. Anobata basa ikoko ndikanoparidza baba zvekuti pakatozotendeuka vanhu 12. Okay. That's good. All right. Vanhu vari kuuya kucheka. That's good. Vari 12 iva. Tuesday prayers. Then Tuesday prayers. Takaita last Tuesday. Okay. Then tine imwe yatiri kuda kuti this Tuesday toita kwani kwa maijani ameni kwana tichitenderana. Aiwa kuna mbo ipi. Anditi saka tinonoudza vanhu kuti tichaita sei tichasangana kwa maijani. Alright. Oh ndizvo. Ndizvo. Oh alright. Tati tiri kuda vasiya handiti tati kuda update outreach ye Tuesday prayers ne collection ema subscription. Andofunga mamusina kuita pay attention. Alright. Saka regai nditange zvekare. Ndataura nyaya outreach yekukambozuma. Ndikati vanhu 12 vakatendeuka. Ndikataura nyaya Tuesday prayers. Ndikati amai jani ndimi makuita sei? Makuita Tuesday prayers kumba kwenyu. Alright. Ishu iripo baba. Ndekuti pane nyaya ma subscriptions. Mari. Dzanga maka collectors ya zatanta kakutaskai. Zataka zote ura pa group red committee kuti dai mango chita kuti patruku ya ku meeting. Muwe nayo mari yacho aminuti mamawe ya naere. Titsana nguro urongo wavepo unyowani. Ayo, inini rega inditi. Andi mari itakaiti ngaingo ya kumba kwangu. Ndizozo, ndo zatanta wiri rana. Saka andione problem yekuti igare iri kumba kwangu. Yeah, it's okay. Mari chakati mugrupu yakufanira kuchiya kunone tiane urongo. Paune humwe urongwa uripo. Pano humwe uronga nekuti handimuri kuzva kuti vanhu vazhinji vanga vakakupai mari idzi dzama subscription. Tanatakati isusu tirura kudziendesa ku Eco Show uko. Handiti. Saka Eco Show manje ine yairi kuti bank assurance yavari kushanda ne steward. Saka tinogona kubhadhara kubva muma steward accounts edu kana kuti tinogona kutoenda kuma branch. Saka Eco Show iri kushanda ne steward. Pa bank assurance pava saka kana munhu akango register anditi through steward vaya vagara vane steward kana varoda kutonyorisa steward. Ndozvinhu zvimwe zvinhu zvatoda kutoti tikurudzire vanhu kuti vadi kuti vaite. Nekuti product yanakira manje kuti munhu anogona kuti pa phone pake kana ma banking services haya. Handiti maona kana kuita zvekupinda mushopu chaimo pakuma steward branch kana kuma steward agents kuti apa ndibatsire apa neapa neapa saka vanenge vakuzongobatsira ari ma monthly payments yavanoti stop order here and then kana pane zvaitika vanogona kuclaima mari yavo in 24 hours saka ndopata achida kuti tidi tibatsirane ipapo ndo saka tanatati uye right mari ripo zvayo.
Okay. Asi kungoti mari handina pandiri panapa. Okay. Mari iri chii? Iri kumba. Iri kumba. Vaijana. Ayo, ini ndokwasa kuenda na mufundisi ndotora mari yezvindo yana. Handizvo, mwaperekedza. Zvinoita ndito. Ndiri kuona sezvisina kunaka izvozvo. Nekuti kana iro sangano rikationa takadungamidzana kudai naamai jani tichienda kumba kwangu. Dona says singers will put it a picture. Picture. Oh yeah, you get evil appearance. Yeah, all right. Saka tine get and it. Tine tango and that tese. Now one chance with design kuti pressure had your mark on tipaka. Kuti zvaita sei. Zvakuta kuti ma makatondirongera ka meeting yacho. Makatondirongera. Kurongerwa nani futi. Nekuti ndakutofunga neni kuti makambondipirei mukano kuti ndiende kuvhedza vanhu. Marongera api, mataurira api kana mabuta. VaMandebvu. Saita kunge mwana mudiki zvi. Aiwa, mitira zvo mabacheti ende kutora mari ka. Handina mari andinombotora mari nayo handiti. Kutoenderawo kumurume mukuru. Aiwa, ndinenge tatotsamwa kana muona zvinhu zvadai so.